Pakaipa mari hapana. Tengai vanchero 300 bond. Zvakaoma, vakatochipa kuti mari hapana. Hamungadi tenga ndongozvizira. Tori mano but amai manje zvinenge zvapo. Mungada tumwe nazvo kaini zvavizvo. Kainda iyo apa. Awapo. Okay. Apa muchadzoka. Yapo. Sister, what is it? You're right. This is how much it's made. Think you're one. 300 bond. 300 bond. I say 300 salam pajam. Kamu di mana sih? Nanti nama. Maka mira boyfriend dia. Maka tanga aja nunu kau sih kakak. Sister, ini dan sudah ini kemudian itu nama itu. Kami ram nanti ada yang sika karena wan. Saka simba manje. Anozvifarira. Akafungidzirwa kuti apinde kwapisina here kana kuti aitwa sei. Vanhu vakarohwa. Vanhu vakarohwa. Apo zvekurwa ndo zvaanoda. Iwe akarova vanhu. Anoda zvemusindo. Yenda kuti system mushe muri. Sister. Tengesa maswiti nete. Ayateme ndinayo. Tina mari. Koma switi dollar te. Tabva kuti chibage chatatenga chakagotwa. Saka zviri kuti maswiti toti chibage. Atora mani, anoda dollar 10. 10. Akachipa. Totenga next time. Kana one noda 300 bond. Sister naye mana. Kwanditati hatina mari rena sedu. Hatina mari. Tichatenga tambo. Ndani maswiti. Asi mafunga tatu mwana unaona uvhura rimwe nikatodla kamdida. Apa chikuti hatina mari ndo. Saka noone rudo wadiwa ngoti pako andacho tadyira. Fano kuti uchivhura uchidyira. Amndonyepa ndora vhura futi zve. Aiwa, hatisi kuti unonyepa isu. Nayo. Mirakasiyana neri. Aiwa. Unoita losi yako zvazvo izvo. Muri kurongei pano makarorana rini. Iwe uri kutengesa maswiti kana kuti wada marriage officer wedu. Problem yako ndi muri kuranga sex before marriage. Apa uri kudya business. Uri kudya profit uchanga kuti Wakuti hati sex before marriage. Tose kana boso rugara wara. Saka iwe urufunga poko isusu tukuita sex before marriage. Awandango. Ndoita hangu zve business rangu imuchironga marriage ndikapo. Nikada kudla ndini hakuna unondibvunza. Saka profit yacho unoita chirudzi apa achidya profit. Saka everything unongochidya wadazo unozoita mari manje. Ndaona kuti mofunga kuti ndatumwa nawo kuti kuda pamwe ndotambura. Saka uri kusvitsa kupuza point. Aiwa, usaramba uchivhura iwe. Netambo. Ndango. Yes. Zvatodya profit yese nayo. Muchironga marriage dzenhema. Hapana marriage yenhema shamari. Marriage dzenhema. Wagutise maswitsi ako chienda marriage yenhema yaona. Madama sawo muromo ari 3. Muromo wako wakasimba. Unoisa 3 maswitsi ka1. Asi makabva kumusha kani? Nagwadziwa. Aiwa akana togwadziwa nei. Asi unobva kumusha? Ungati marriage dzenhema. Aiwa. Endai tozotenga next time sister. Asi muri kurongei papa. Munarorana. Ona vanhu zvavanoita. Iwe ungatedzere muvhendera, ungatedzere munhu autengesera. Unowodzirwa nyaya yekuroora nemunhu autengesera. Aiwa chindirorawo. Zvakubohwa izvinoti angosekwa nemavhenda. Chiroora nehanzvadzi yake. Ngaakutsvakira hanzvadzi yake. Kukuisa maswisi 3 mukano. Anenge achadzipwa, rinenge richaenda rimwe divi. Pana bhachagari ngatibve pa. Aiwa ina ndichatodawo futi zvakare. Unobohwa iwe. Kwakwenda direction yako. Torangira